Tauda kutaura pamusoro peinonzi gestation period in humans. And zvakakosha kusimbisa kuti in humans because chero mhukawo dzine magestation periods adzo. Saka tichatsanangura kuti zvinomboreva kuti gestation period ndopamuchaona kuti zvinenge zvichimbofamba sei. Tichinyora pano kuti gestation period, chatinofanirwa kunge tichifunga pamusoro pezvacho kuda kuziva kuti chii chinombonzi gestation period. Inoitika kwenguva yakareba sei because the word period rofanirwa kutiudza kuti tiri kutaura pamusoro petime. So gestation period is when a human physically develops inside the mother's body until it is born. Saka ndinyore pasi tizotsanangura. Saka the gestation period, this is, regai nditonyora, gestation is when a human physically develops inside the mother's body until it is born. Saka zvinomboreva zvandanyora izvi. Zvinomboreva kuti kudini. So tatsanangura roughly speaking kuti tiri kuwana sperm from the father, kubva kuna mai towana ovum. Ndokutsanangura zvakare kuti sperm neovum zvichazosangana in the mother's uterus. But pazvinosangana zvinotafuse. Varari kuti fuse rinongoreva kuti zvinobatana. Kubatana ikoko ndo panotanga kugadzirwa a human offspring. So kana chiti gestation, tiri kuti it is when a human physically develops. Saka tine a physical development of a human inside the mother's uterus, the mother's womb, the mother's body, until it is born. Saka nguva yekuti pasangana sperm and ovum, mwana atanga kutogadzirwa kana kuumbwa. Kubva pa that time kusvikira paanozozvarwa ndo inonzi gestation period. Saka gestation period iyi, this is science for what we call pregnancy. Saka zvakakosha kuziva zvakare kuti gestation period can be called pregnancy. Mapaona. Saka sezvo tichiita science, zvakakosha kuziva kuti gestation period inotanga pa fertilization yozoguma panozvarwa mwana. Saka kana tichiti a woman kana kuti the mother is pregnant, kazhinji susu tenge chitarisa kukura kunenge kwaita dumbu ravo nokuti vakatakura mwana. Asi kana tiri kuscience tinofanirwa kutanga kuverenga this gestation period kubva panotanga kugadzirwa mwana wacho during the process of fertilization kuzosvikira mwana paanozvarwa. So this gestation period, it begins soon after fertilization. Ndozvakakosha. Saka ngatiidaiso tinogona kunyora tichiti gestation period like this. Total gestation period is from fertilization and it to birth. Ende zvakakosha kutangira pa fertilization tichigumira pa birth. Hazvitangi dumbu parinotanga kuonekwa kuti amai vakazvitakura vakatakura mwana. Kwete, zvinotangira pa fertilization. Then kuzokura kunenge kuchiita dumbu raamai. Kwa kuratidza kukura kurikuita mwana ari kugadzirwa kana kuti ari in the process of being produced inside here. Then kana amai vasvitsa ndo pavanozoenda kubirth. Ndo patinge takuti gestation period inenge yakwana. Saka the normal gestation period in humans is 9 months. Eni chatsanangura kukosha kwakaita the word normal.
So ngatinyore that note. The normal gestation period in humans is 9 months. Nemaka yeword kuti normal rakakosha. Nemaka the word normal rakakosha. Inawe kuti it's not always the case. And kuti mwana tichitangira pa fertilization, tichienda ku birth, kuti it's not always the case kuti panenge paine 9 months. Maona. Saka the normal gestation period is 9 months. Asi tine vana vanozvarwa before 9 months. And saka mukarangarira vana ava kushona tinenge tichivati gava mwedzi. Muchirungu vanenge vachinzi they are premature. Then kana tichitaura tovaya vanenge vachinzi premature. Kana mabonza vachinzi mwana uyu premature. Zvongoreva kuti mwana anenge ari premature, kushona anenge achinzi gava mwedzi. Mwana anozvarwa 9 months dzisati dzasvika. Saka mwana uyu anomboita nguva ari muchipatara. Vana chiremba nemanesi vachiongorora kuti ari kuita zvakanaka here. Kuzosvikira panguva yanopiwa kuna amai, ozoenda kumba kuti anochengetwa uye anorerwa. Saka tichabata zvakare nhau idzi paticharamba tichidzidza this human reproductive system. Saka tine vana vanozvarwa before 9 months dzasvika. Tine zvakare vana vanozvarwa 9 months dzapfuura. Vamwe vanogona kuzvarwa pa 10 months, vamwe vanogona kuzvarwa pa 11 months. Vana ava vanenge vachinzi muchirungu they are overdue. Saka overdue kureva kuti vapfurikidza. Handizivi mofunza vabereki kuti mushona vanenge vachinzi chii, ndokupaise homework. Saka patiri kuti normal gestation period, unormal huri pakuti tine vana vanozvarwa 9 months dzisati dzasvika, tozoita vana vanozvarwa 9 months dzapfuura. The unborn baby spends around 37 weeks in the uterus or the womb, but the average length of pregnancy or gestation is calculated as 40 weeks. So ngatinyore this point pasi kuti tikwanise kuitsanangura. Point yacho iri kuti chi? Iri kuti the unborn baby spends the unborn baby spends 37 weeks in the uterus. Uterus karazvia ndo yatati the womb, but the average length of pregnancy kana kuti gestation, but the gestation period is calculated as 40 weeks. So nguva chaiyo inoita mwana, an unborn baby, in the uterus, in the mother's womb, is 37 weeks. Mapaona. Asi manje gestation period kana takuicalculator, tichita give in for vana vanozvarwa before kana kuti after, tinongoti it's 40 weeks. Saka kuti 40 weeks zvakafanana nekuti tikuita round off 37 to the nearest 10. Saka takutotaura maths panapa. Tikati tite round off 37 to the nearest 10 tinowana 40 weeks. Zvakare tikada kuita conversions panapa kuti tizive kuti 37 weeks mwedzi mingani. Tozoziva zvakare kuti ko 40 weeks mwedzi mingani, kuti tinzwisise kuti zvinofamba sei. Saka ngatidaro takutomboenda kumaths, mufunga kuziva kuti science nemaths zvinodyidzana, zvinofambidzana. Alright. Saka chekutanga chatataura panapa ndechekuti tikati 37 weeks
to the nearest 10 tinowana chi? Tinowana 40 weeks. Ndosaka tichiti 40 weeks. Asi ngati convertei toda kuziva kuti we have how many months in 37 weeks. Saka kuti tizive kuti tine mwedzi mingani mu 37 weeks, chakanyanya kukosha kuziva ndechekuti tine ma weeks mangani mu mwedzi umwe chete. How many weeks do we have in 1 month? Saka tiri kuti in 1 month, kandinyore nema words. In 1 month we have 4 weeks. And saka mwedzi une 4 weeks. Zvataziva kuti mwedzi une 4 weeks, toda kuziva kuti saka tine mamanzi mangani mu 37 weeks. Tinenge takungotichi 37 weeks todzidivida ne 4 weeks. Nepamusana pekuti in 1 month we have 4 weeks, but we want to know how many months do we have in 37 weeks. Saka chati 37 weeks divided by 4. Kana musanyatso kunzwisisa apa, you can always ask and we can always explain. So what is 37 dividing 4? Saka tinenge tichiti 4 into 4 ndi 1. 4 into 37 tinoona kuti ndi 9. Nekuti tinenge tichiti 9, 18, 27, 36. Tikati 9 times 4 kana kuti 4 times 9 tinowana 36. Saka pane remainder ye 1 over 4. Muri kuzviona? Saka 37 weeks dzinenge dziri equal to 9 months and a quarter. Saka 9 and a quarter months. Tikada kuita zvakarezvo pa 40 weeks. Sate chiti 40 weeks todzidivida na 4 weeks nekuti in 1 month we have 4 weeks. Tukuona kuti panapa 4 into 4 ndi 1 and into 0 to 0. Saka this is equal to 10 months. So muna amai, in the uterus, in the mother's womb, the unborn baby will be there for 9 months and a quarter. And saka tikadauza kuti a quarter imborichi, izvo zvinongoreva kuti 9 months 1 week. Saka tiri kuti 9 months 1 week. The mother will be carrying the unborn baby. Asi kana tangozvitaura tinongoti it's 40 weeks. Saka mukabvunzwa kuti what is the gestation period of a human being, munoti it's 9 months. Asi kana vakabvunza kuti what is the gestation period of a human being in weeks, munoti 40 weeks. Manzwisisa? Alright. Sando zvatanga chida kudzidza, tisati tapendera ngationei a picture, an image of a mother carrying an unborn baby kuti tinzwisise kuti zvinenge zvakamboita sei. Saka uyu ndio mufananidzo watoda kutarisa. Takatarisa the gestation period in humans, taona kuti 9 months, kasi kana titaura kuma weeks tinongoti 40 weeks. So ngaticherechedzei this picture. Saka this is a woman, this is the mother, and tikadzokera zvakare ku the female reproductive system. Ngati say a picture side of this. Ngati say a picture on the side kuti tinyatso kuona zvatiri kutaura. Saka this is the female reproductive system yatadzidza. Panapa tangotora yavanoti a cross section. Kana uchiti cross section vari kuti tangotora picture racho tiri pa side. Saka this is the uterus, as you can see. Mukati me uterus ndimo munenge muine the unborn baby. Saka kana chiti fetus, andika tinenge tichireva the unborn baby. Mwana asati azvarwa anenge achinzi fetus. Paanozozvarwa ndo patotanga kumuti baby boy, baby girl. Asi achiri mudumbu ramai anenge achinzi, kana kuti achiri mu
the mother's womb, and kuti dumbu kungotaurawo takareruka, asi tikutaura about the mother's womb or the mother's uterus, anenge achinzi a fetus. So we are going to take you through different names, because anombotanga achinzi zygote, ozosvika paanonzi fetus, then ozobuda baby. But pari zvino we have a fetus. As you can see, mwana uyu atokura, and saka anenge akazvipeta ari in the mother's womb. Maona, we have this placenta. Saka mukuona kuti panapa tikada kuita tiko zvatirikuona, tirikuona kuti we have a uterus iri kunoku. We also have a uterus here. And tikada kutsvaga fallopian tubes tinomawana zvakare, because fallopian tubes ndiko kunenge kwabva the ovum yakazosangana in the uterus, yakasangana ne the father's sperm kuti pagadzirwe mukomana kana musikana watakatarisa panapa. And but manje iyi placenta iyi ndeimwewo tube zvakare, ndo inenge ichifidha mwana, nokuti kana mwana ari in the mother's womb anenge achida chikafu. Chikafu ichi anochiwana kubva kuna amai. Ndosaka muchinzwa kana vana amai vakasvitakura vanenge vachidya zvimwe zvikafu zvavaisambodya normally. Vamwe vanotanga kudya, handizivi kwamuri, asi vamwe vanotanga kufarira mujuru, vamwe vanotanga kufarira mavhu ayaya anowanikwa pamiti ayaya. Maona, kutanga kufarira zvikafu zvakasiyana siyana. Vabereki kana vana amai vakasvitakura havatenderwi kumwa doro, nekuti doro rinokanganisa mwana wavakatakura. Havatenderwi kutora zvinodhaka, havatenderwi kutora fodya. Vanotenderwa kudya zvikafu zvinovaka muviri zvakaita semafruits, maoranges, maapples, mabananas. Vodya zvakare zvikafu zvinovapa simba, sadza, rice nezvimwe zvakasiyana siyana, zvikuru sei miriwo iya yakaita semubora, derere, miriwo yechishona kana kuti miriwo iri traditional inovaka muviri, kuitira kuvaka mwana wavakatakura. Asi mwana uyu vanomupa chikafu sei? Vanomupa through this placenta. Placenta iyi manje ndo inozouya ichinokonekta nemwana, inodamburwa mwana paanozvarwa, yobva yasiya a mark, ndiro ratinozoti guvhu muchishona. Saka pese pamunotarisa guvhu renyu ndipo paiva ne this tube inonzi placenta yanga yakakonekta amai nemi. Saka guvhu rofunga kuyeuchidzai kuti mai makaita 9 months 37 weeks muri muna amai venyu. Saka kuti fetus turikutarisa the unborn baby, then panapa taona placenta. Tichataura pamusoro pe this amniotic sac, because amniotic sac ndimo munobva inonzi amniotic fluid. Amniotic fluid imvura. Maona, handizivi kana makambonzwa kuti kune inonzi breaking of the waters. Mwana kana ari muna amai anenge ari mumvura, anenge ari in this amniotic fluid which is watery. Ndosaka amai vasati vazvara panoitika process inonzi breaking of the waters, panobuda mvura kubva mavari, because mvura yacho yanga yakachengetedza mwana kuitira kuti asakanganisika ari mavari, ndo inotanga yabuda, then mwana ozoita push through. But anoita push through what? Through the cervix. Yatambotaura chiti ndiyo passageway panobuda nemwana, ndosaka mchiona panapa tine cervix. Mwana anenge achibuda nenzira iyi, like that. Maona. Then we have the umbilical cord. Saka umbilical cord ndiyo cord inenge yakakonekta from guvhu, but inenge chinobatana ne this placenta. Manzwisisa. Saka umbilical cord ndiyo cord inenge ichibva paguvhu remwana ichinobata placenta, then from the placenta ndo munenge muine ropa ramai, munenge muchitorwa nutrients anovaka muviri wemwana panenge ari inside the mother's womb. Then
we have the vagina. Vagina ndo inoshandiswa during the process of sexual intercourse, panosangana amai nababa, kuitira kuti pazova that fusion kana fertilization of the ovum from the mother and sperm from the father. Saka kana makatarisa panapa takangotarisa the female reproductive system. Asi pa picture rino takatarisa a mother carrying a child in her womb. Asi mwana wacho asati asvarwa. Saka nguva yese mwana panenge ari inside the mother's womb, anenge ari pai in that time period ndo inonzi gestation period, which is 9 months kana kuti 37 weeks. So takuda kuchitarisa manje, takuda kutarisa the process of puberty and physical changes.